muna chimu saka enda nechikopokopo pamwe ai chimwe chiri kumashure ku uyari mudhasi asi Grace ona Grace akuchema shame akuchema ngati ari mwoyo akutochema sha ona maruva shamani hapana maruva chete kozimu aniri kupi ona ana chatunga chatunga ona bona uyu bona shame shame sad and wana respect ukona simba ari kutoombera moko kuti guys well done Zimu wani kufuti jibichwa jekwa Zimu wani Ari zimu wani Shame Bona is very humble I'm going to thank you. Yeah, but I'm going to thank you.